Ndinonzi Alex Kumbodete. Tinoshanda kucompany inonzi Dr. Henn Investments Private Limited. Tinoita Henn Chicks. Market medu tunozikanwa Henn Chicks. Takatanga gore ra 2013. Tichingoita huku shoma. Asi nokuda kwedemand increase market takaona kuti zvakakodzera kuti increase capacity yedu. Ine zvitakwanisa kuita huku dzinosvika kuma 150,000 per week. Tinowanikwa tiri kuSambiri Farm iri kuGoromonzi muna Mashonganyika Road ndokune hechari yedu, asi tinosuplya kumashops akasiyana siyana. Henn Chicks ine mashops ari muHarare, makaenda pa 150 Nelson Mandela Corner 7th pane shop yedu ipapo. Munowana pane machicks edu, mabroilers, malayers, neinonzi Henn Bro ichangoburwa mazuva ano. Ihuku inokura zvishoma inotora 10 weeks kuti ikure idyiwe ichizopfuurira ichikandirawo mazai kumberi. Tine imwe shop yedu ichangovhurwa iri kwaRusape yatiri kutarisira kuvhura kuma 20 November, neimwe zvakare iri kwaMutare. Saka ndokwamunokwanisa kuona maproducts edu, huku dzandataura idzodzi 3. Tinokurudzira kuti macustomers edu vasatenge huku machicks kumikoto because huku idzodzo dzinozovanetsa. Tinokumbira kuti vaende mashops edu, uye tine maagents ari scattered throughout the country. Mutare Road mune maagents arimo kunosvika kwaMutare, Bulawayo Route, Mount Darwin, Mutoko, Murewa, kunzvimbo dzakasiyana siyana. We've got a national footprint in the country. Saka tinokurudzira kuti muende mashops edu nemaagents edu. Kana tichitaura nyaya yekudya, hapana munhu asingade zvinhu zvinonaka, uye hapana munhu asingade chinhu chinobva chakurumidza kuti chipinde mupoto. Nhasi tiri kuHenn Chicks. Mungatitsanangurire kuti imimi muri pano paHenn Chicks muri ani? Ini ndiri vet doctor weHenn Chicks. Zita rangu ndinoitwa Tinagomirira. Tinoona isusu kubva kare nekare huku dzaingoveko. Seiko zvinoita neHenn Chicks? Tave neHenn Chicks nekuti takaona mukana uripo muindustry kuti tinyanye kukupakurirai huku dzisingafife kana madzitora. Huku dzamuinadzo imimi kuHenn Chicks ndedzipi? Dzakamira sei? Dzasiyanei nehuku dzagara dziriko kunze uko? Tine huku 3 yandotanga kukuudzai nezvayo, inonzi Henn Bro. Iyi huku inotipa zvinhu zviviri, inotipa nyama igotipa mazai zvakare. Kozouya imwe huku yatinayo ihuku yatinoti Highline Brown, iyi huku inotipa mazai. Kozouya Ross 308, ihuku yenyama inokura nekukasika. Pahuku dzese dzamuri kutaura imimika, isi tangoziva kuti tinongonzwa kuti kune inonzi Roadrunner, kune broiler. Imimi mataura mamwe mazita asiri kunzwisisa apa. Mungatitsanangurire kuti kana muchiti iyi huku iyi Henn Bro, kana muchiti iyi pane Roadrunner apa, pane mabroiler. Kana tiri kutaura nezveHenn Bro, tiri kutaura nezvehuku ichangoburwa. Huku isina umwe anotengesa munyika ino yeZimbabwe. Henn Bro iRoadrunner rinokura nekukasika, rekuti munokwanisa kuwana nyama yenyu pa 9 weeks. Zvino kana Roadrunner rakurumidza kukura zvakadaro, patest apa nozonyatsonaka kunge kahuku katinoziva kaike kanomhanyaka. Zvakanakira Roadrunner iri ndezvokuti rine musanganiswa wokuti rinonaka seRoadrunner, asi nyama yaro zvakare yakapfava kunge broiler. Saka rinobetsera kuvamwe vasisina meno, vamwe vanodawo zvakapfava, asi richizopa flavor netest inodiwa nevanhu vanofarira maRoadrunner. Tochiuya kumabroiler, tikuona kuti makanyora kuti Henn Chicks, zvichireva here kuti imimi muri kutengesawo tuhuku tudiki utu? Tinotengesa nhiyo dzemaHenn Bro, tinotengesa nhiyo dzemalayers maHighline, tinotengesa nhiyo dzemabroilers Ross 308. Nhiyo dzenyu dzasiyanei nedzevamwe, nekuti dzimwe nguva unoti ukatenga nhiyo watenga dziri 100,
uchisvika kumba dzaapa 75, zuva rimwe chete watosara ne50, tumwe twese twafa. Isusu ndo patakaona kuti zvakanaka kuti tiunze huku isingafi, huku yehenbro isingafi zvokudero. Huku yehenbro takapa vanhu vakasiyana-siyana kunzvimbo dzakasiyana munyika munomu. Tikada kuita tsvakurudzo dzekuti vatiudze kuti huku dzavo dzavakachengeta dzakafa ingane, dzinombofa sei. Vakataura kuti huku haisi kufa, haiwanzokufa huku yehenbro. Kubva kare nakare taingoziva kuti susu munhu akada kunopfuya huku ari kuenda kunotsvaga broiler rake ouya naro. Sei imimi makazouya into the market? Takauya nehenbro nekuti taida kutsvaga huku iri pakati nepakati pehuku yenyama nehuku yemazai. Nekuti tanga taona kuti pane gap. Takaona kuti vanhu vanofarira marodhirana, asi mukuchengeta kwavo marodhirana zvinotora nguva refu kuti vawane nyama. Saka takauya nehuku yekuti munhu anoda rodhirana, tauya nerodhirana rinokasika kukura zvokuti pa9 weeks nyama inenge yatoita, tatova kuma 2 kgs. Tikaona zvakare kuti munhu anoda zvakare zvemazai, pa18 weeks mazai anenge avepo. Saka takauya nehuku inotipa maadvantages maviri. Uye takauya nehuku yatakaona kuti haifi zvekudero. Yasiyana, mufiro unoita mabroiler nezvainoita iyo henbro zvakatosiyana. Saka huku inonzi henbro. Mutsvakurudzo yatakaita kuvanhu vatakapa throughout the country, takaedza kuti vatipe mafigures ekuti kwakafa ngani pane dzavanenge vatora. Vazhinji vacho vakapupura kuti haiwanzoufa. Saka ihuku yakasimba, uye ihuku inokasika kukura, uye ihuku inonaka, ine test. Nekuti vanhu vanoda nyama inonaka sehuku yerodhirana, asi iyo nyama iyoyo inouya zvakare nekukasika, nekuti hatitori nguva yakareba tichichengeta huku idzodzo. Uyezve chimwe chakanakira huku iyi henbro ndechekuti haidi mishonga yakawanda yekuisa mumvura kana kurapa, hairwari sezvandareva kuti ihuku yakangosimba. Uye kuchengeta kwacho kuri nyore, kwekuti mabroiler dzimwe nguva unoda kutogara uripo uchiona kuti dziri kudzirwa, dziri kuita sei, asi rodhirana unogona kutoenda kumunda uchitoisiya ichitodya, ichitokura zvakadero. Ndopandanda kuda kuuya apa kuti imi muri kuti mbuya vangu vari Jerera vanokwanisa here kuchengeta huku dzenyu idzi? Mbuya vari Jerera vakukwanisa kuchengeta, nekuti kubva kare nakare vana mbuya vakagara vachingochengeta marodhirana. Saka isu tavaunzira rodhirana inokura nekukasika, asi inochengeteka semuchengetero wavaiita huku dzavo dzakare. Ndo zvatiri kuti isusu vaye vakasiya vabereki kumusha, heuno mukana wekuti wovatengera huku kuHenn Chicks, wovapa, vodzirera, voita mari yavo. Mukana uripo wokutenga huku, kunyange muri mhiri kwemakunga, motengera vana mai, motengera vana mbuya, huku dzinokura, huku dzisinganetsi, huku dzisingafi, huku dzinogona kuvape kunyange mari chaizvo, vachitengesa sehuku dzenyama kana vachitengesa mazai. Ngatichitaurai nyaya mataura kuti huku ishi inenge inoita nyama yoita mazai. Pamazai apa ndinonhonga zai here everyday kuti huku yekuti yakutoda futi chimwe chikafu chekuti ikwanise kukandira mazai iyayo. Kana ndinoramba ndichiipa, ndichiwana nyama, ndichiwana mazai, chikafu chandani chingoipa mumashuro. Huku yedu inopiwa rodhirana feed, sekupiwa kunongoitwa mamwe marodhirana. Chikafu chavemo chakatekeshera nyika yese, mafeed company akasiyana-siyana anogadzira chikafu ichocho. Saka huku yedu pekutanga inopiwa, inenge ichikura nepullet grower yayo, yozopiwawo breeder feed yemarodhirana kana yakuchinokandira mazai zvino. Saka ndo chikafu chinoitisa kuti huku iyoyo irambe ichingokandira mazai. Kubva pa18 weeks tichienda mberi inenge yakutipa mazai. Chikafu chisinganyanyodhura, chikafu chisingadhuri kudarika hachidhuri sechemabroilers. Saka chikafu chakachipa kwazvo.
Imi matimbuya vari jera vanokwanisa kuchengeta huku idzi. Ko kana ndisina ruzivo zvachose kuti huku dzinochengetwa sei, ndinobatsirika here ndikauya kuzotenga nhiyo dzenyu mimi kuHenn Chicks? Ndo basa redu kuHenn Chicks setechnical team, sevanhu vanoona machengeterwo anoitwa huku. Tinodzidzisa vanhu kuti huku dzinochengetwa sei, tinodaira kunyange mibvunzo yabvunzwa, kunyange pazvinharembozha tinogona kuenda, kunyange panochengeterwa huku todzidzisa vanhu. Tinoita matrainings atinoita kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Tinounganidza varimi tovadzidzisa kuti huku dzinochengetwa sei pachena pasina mubhadharo. Tinomboti ndakuda kuchengeta huku mabhuroira, dzimwe nguva Christmas pamwe yakusvika, wasvika pano hapana tunhiyo twacho, wasvika pano hapana tunhiyo twacho. Imimi can I rely on you kuti ndoziva kuti ndikangoenda kuya nhiyo dzangu ndikudzoka nadzo kumba? Isusu tinovimba kuti munokwanisa kuvimba nesu, asi tinokuzivisai kuti kana muchinyoresa huku munonyoresa paine nguva, kunyanya kana makuona kuti taakuda kusvika kuChristmas zvakadai, nekuti vanhu vanenge voita nhange mutange yekutsvaka nhiyo. Saka mukanyoresa huku dzenyu 3 weeks in advance, munobva mabatira ende mobva mave guaranteed kuti nhiyo dzenyu munodziwana. Kumashure kumambotaura nyaya yekuti mimi nhiyo dzenyu hadzifeife kubva kumabroilers, chii chinoita kuti imimi nhiyo dzenyu ndikadzitora dziri 100 ndinoziva kuti hapana musha usina nyoka, pamwe tuiri chete tuchafa, kwete ndizosara ne50 dzimwe 50 dzafa? Imi munoita sei kuti nhiyo dzenyu ndinge ndinoziva kuti ndinozodzikudza ndichiri nadzo dzakawanda? Nhiyo dzedu dzinouchikwa nemhando yepamusoro nemishina yepamusoro, uye vanoshandamo vanhu vakadzidzira basa ravo. Tinotora matanho akasiyana-siyana ekuti nhiyo dzedu dzisarwara, anosanganisira ekuti kana uchipinda muhechari unofanira kugeza wosiya hembe dzako dzekumba upfeka zvishongo zvemuhechari. Tinoita zvakasiyana-siyana zvakafanana nekubaya nhomba kana kuvhakisineta huku dzedu muhechari zvirwere zvakasiyana-siyana kuti kana dzave kumba dzisanorwara. Tinoita ma-follow-ups pane huku dzenyu tichiona kuti muri kuchengeta here zvakanaka kuitira kuti dzisabatwa nezvirwere. Mazvinzwira mega kuti kana taakutaura nyaya yemutakunanja tichitaura nyaya yehuku tiri kutaura Henn Chicks. Huku dzavo mudya ndakasungwa, unenge uine tesi rerodhirana asiwo rakapfava, nekuti vamwe mazino tinoziva kuti anambuya vedu vanoda kudya. Hatingade kuti muswere wese munhu uchikwatisa huku nekuti uri kuti iwewe ndokuti inyatsoibva. Wana tesi yered runner asi yakapfava. Vemarestaurant mukana uriko, vanhu vari kuchengeta huku dzeHenn Chicks dzichakudedzerai makastoma nekuti vanenge vakuti apa panokaringwa. Vaye vari kutsvaga huku dzekutengesa, veHenn Chicks variko, vatiwo vakauya kuzozadzikisa uye kuzobatsira matambudziko akanga achiwanikwa nemi muri kuchengeta huku. Avo vese vakaenda kunze kwenyika yeunoumkana pane kuti mai varambe vachingoti naiwe tumira mari, mbuya ndikuda mari yechakati. Vahodherei huku kuHenn Chicks vachengete mabroiler, mari vanogara vainayo muchikwama.